wisdom ndinoitsanangura sekuti right application of knowledge. That's wisdom. Muchaona kuti kazhinji machallenges atinawo mamwe acho haasi ekuti hatina knowledge, but ndeyekuti hatina wisdom, because wisdom muchiona uchenjeri, then knowledge ruzivo. So munhu kana aine ruzivo anonida uchenjeri kuti nichibude zvakanaka. So munhu ane wisdom, let's say kutaura, anoziva chekutaura panguva yaanofanira kunge achizvitaura, uye nematauriro aanga azviite kuti zvigamuchirike zvakanaka. So there are times zvekuti munhu anenge ane a good message but maybe wrong audience, haana kuunderstanda vanhu vari kudhila nawo vanozvigamuchira sei, zvakamira sei. So munhu ane wisdom munhu anoita right application of knowledge. Knowledge waanayo but unoiapply sei, unoisvitsa sei kuvanhu, zvinogamuchirika sei, ndo panonida wisdom now. So wisdom, Bible rangu wrote from the book of James chapter 1 verse 5. If there is any lacking wisdom, he must pray for God to give him wisdom. There is wisdom yepanyika, then wisdom from above. That is overall. So muchaona kuti mama challenges atinawo, we lack wisdom. Knowledge itoripo, munhu anenge achiziva, but maitiro anozoita zvinhu zvake mukuziva kwacho. You can mess up a good thing wachiita pa wrong time. Time pachayo. You can mess up a good thing wachiita pa wrong time. Kana kuti unogona kuita mess up zvinhu, wataura zvinhu chaizvo, chokwadi chaicho, but panguva isiriyo ende isina kufanira. So munhu unotonida wisdom day to day life, unonida wisdom. Apa ndoti kudii, apa ndiri kutaura nani, zvafanira kuti une munhu mukuru wauri kudhila naye pazvinhu kana kuti ataura zvinhu sirizvo, uchida kumukorekta, uchida kuadresa nyaya yaita, element kana kuti respect inofanira kuramba iripo. Why? Nokuti munhu mukuru, zvekuti atadza zviri pachena, munhu wese anotadza, but kuadresa kana kuti kudhila nemunhu mukuru akanganisa, you need wisdom. Why? Because ungangodaro nemafacts chitaura chokwadi, but nekuti waleka respect hazvigona kugamuchirika. I remember ndine clip so yakamboita viral yandaitaura kuti kutsura munhu hakuna anoramba kutsurwa, but kune matsuriro ekuti munhu anojustifya. Wasvika munhu ari kuita fodya, muti munoramba papa, hamuna kudzidza, chichi, anodza ndangu. Hazvire kuti anotofarira kurowa mapapu iye, haazvide, but inyaya yekuti uri kuzviadresa in a way, it's more like an insult than advice. You see, so mu life munonida wisdom. Vabereki kutaura nevana vavo, they also need wisdom. Because nyangu ari mwana wako, but munhu anotofunga. Mubereki wako anogona kukukanganisira iwewe semwana chisingachinje mubereki wako. So kana uchitaura naye uchida kumuonesa chokwadi chiripo, leave that room ye respect. Inotiprova kuti munhu ane wisdom. So normally munhu ane wisdom munhu anopareta ne respect. Munhu anounderstand, asingaite quickly to judge. Munoona kuti nesocial media riko mazuva ano zviri pachena kuti handingadiwe nemunhu wese. Zviri pachena kuti handingafarirwe nemunhu wese izvozvo, but there are times ekuti vanhu vanotaura against you, zvaunofanirwa kuona kuti iyi criticism iri constructive here kana kuti iyi criticism iri kubva pajealousy, because vanhu vagara vane nyaya dzavo. Uchaona kuti kune mamafacts mulife ekuti munhu anoti munhu anofanira kungodya cheziya chaashandira, zvemahara azviite, yeti Bible chairo rinoti kumbira unopiwa. Kurati pane imwe subject yekutoti even une simba rekushanda, but pane pamwe pokuti unogona kuzvininipisa kuvanhu vanazvo, wakupa it easy. Saka vanhu vanofungidzira kuti haiwa ukasashanda icho chichauya chemahara icho chosiya. Munhu akuudza izvozvo akapfuura panza, akabuda panza, akaona $100 iri pasi, anonhonga, haana kuishandira, ende hambofa akaitora oendesa kupolisi kuti ndine maprinciples angu inini, handidye zvemahara, ndauya newayari ndanhonga parodha, but never vanhu havadaro. Saka kune imwe half truth iyoyo. So kana une wisdom, inzwa zvinotaura vanhu, but balance mafacts ako, kuti vari zvitaura vachirevesa here, kana kuti munhu ari musituation yekuti pamwe pane munhu ari kupa vanhu zvinhu obva ati ina handipiwa, handiite izvozvo, yet chinhu ichocho anochida, but haasi paposition yekuti agone kutochitambidzwawo. Saka anogona kukupa mafacts ekuti unogona kutomira nawo katoti munhu right, ndozvinoitwa mulife, but munhu ari kubva pabitterness kana pajealousy kana pakuona kuti handigone kuqualify kuwana chinhu ichi. Saka ndada kutsondora vamwe kuti varegerewo kuchiwana, ichiita sekunge ndine mafacts akanaka ekuti vanhu vanofanira kumira nezvizvizvi. Ukauya kana kuchechi, mazuva ano achitaridza munoenda kuchechi, muchiisa mari kuchechi, muchiisa mari kuchechi. Hakuna organization inova effective kana isina a financial backup. Zvingava zvigure, kungava kupi, anything. Ene munhu unoramba kuappreciate maybe pastor kuchechi, chiti chipo chaakapiwa naMwari, yes,
aramba kudaro anonopinda kubhendi. Munhu ari kuridza bhendi, kuridza magitari igift, munhu ari kutamba bhora igift. Anoramba kubhadhara uku unobhadhara kubhora, oramba kubhadhara uku unobhadhara kubhendi. Saka mafacts acho ukabalance kuti maybe uku kune spiritual attack kuti atadze kuunderstanda chinhu ichi, but chinhu ichi anotochida ende anochiunderstand. Tine zvinhu zvinorambwa nevanhu pavanhu, but pamareal facts ewisdom zvinhu izvo zvavanozvida ende vanozviita, but inyaya yekuti dzimwe nguva vada kubuilda a name yekunge vanhu vari right. Truly Bible rinoti a good name is more than riches, but kana patonzi more than ya comparison, which means there's an element, kana a percentage yekuti you also need riches although you have a good name, because a good name haibhadhare kombi. Ukapinda mukombi, ndopinda mukombi ndoti ndiri pastor, I'm a man of God, wasvika mutown of wanzi ko mari yacho kuti I'm a good man in the society. You also need money, you also need riches. So a good name is more than riches, but there's a percentage yekuti a good name haigoni kukupa chinhu. So ma facts arimo muupenyu, arimo mu life yekuti munhu akashowa wisdom anoti I'll just have a good name, zvimwe zvese hazvina basa. Pangonzi more than ya comparison. Zvafane statement yekuti munhu ararame nechingwa bedzi asine shoko rinobuda mumuromo waJehovha. Pari kunzi munhu ararame nechingwa bedzi, pari kunzi bedzi, pari kunzi there's a percentage yekuti chingwa chacho ukatochishaya unotofa, shoko raMwari ririko. You need food. Saka there are times yekuti vanhu avabalance mafacts nekuda kwokuti we lack wisdom. Munhu anenge ane the truth on the ground, ane knowledge, but ndaimbonamatira mwe munhu kustreet ndinamatire Bible rinoti munhu uchadya cheziya. Ukanyatsoverenga statement iyo punishment yaipiwa Adam atadzira Mwari, haisi original plan. It's good kuti munhu anobuda ziya achishanda, but eating out of sweat yange isiri original plan. You sweat in working and eat, but your provision iri kuya through God by his grace. So when you trust your sweat, usinga trust a grace, you have missed the line. So uchaona kuti vanhu vanenge vane mafake, vane knowledge yavainayo, but right application, which is wisdom, ndo isipo. So wisdom haingobva pakuti unongoida. You ask, book ra James 1:5 rati, if there is any lacking wisdom, you must ask from the Lord. Saka with wisdom unoanalyze zvinhu, une mafacts on the ground, haungomhanya criticize chinhu, haungomhanya kumira nechinhu because hamfesi wangu sandomira naye. Unogona kumira nemunhu ari kuita zvinhu serizvo, unogona kucriticize munhu ari right nokuti hauna maoriginal facts on the ground. I'll give this is more like a joke kuti ukaenda kune mumwe munhu ukamuti monkey anokuti akusuyu uri kundiinsauta, the same person ukamuti makadi mukanya anokutengera drink is the same monkey in a different manner. Uri kutaura zvetsoko but waitaura kuside kwekuti anogona kuirespecta, but ukamuti monkey, that's an insult. So I don't itsoko one yapresentwa in a different manner yaakugamuchirwa ukuichirambwa. Saka mafacts ndeyekuti kana wane wisdom now otozati chinhu ichi munhu ichi anochida, but ndikauya nacho ndichiti monkey agamuchire, but ndikati mukanya anobva asekerera. But it's the same monkey thing. So uchaona kuti ndo zvazviri mulife. Munhu akava wisdom, you know what to say, when to say, and how to say it. Munhu ane wisdom munhu wekuti anogona kuziva kuti ndiri kuenda kunodhila nevanhu kunzvimbo yakati, vane matraditions akati. Kana wakupresenta chinhu chako ikoko, don't come in a way yekuinsauta mararamiro nezvinhu zvavakatenda. Come in a way yekuvabvisa uchiimprova, because kuimprova hakusi kupanduka. But kana uchunza improvement kuvanhu, hautange nekushora zviri on the ground. You win them by becoming one of them. Vanotaura vanoti if you are in Rome, do what the Romans do. Kureva kuti there are times yekuti uda kuvaunza pane imwe level iri better, but pane yavari usati waiinsauta, vashowe a good thing. Ndaitaura kuchechi ndikati vanhu vari kuuya kuchechi ngavaregere kunwa doro, ngavaregere kuita zvakati, ngavaregere kuita zvakati. Varegera vanozodii? Because panofanirwa kuva chinhu chinokavha izvozvo zvavaita. Kana ainwa doro ngaachinwa madrinks kuno. Saka uchaona kuti munomisa munhu chinhu, ouya kwaanosara asisina chinhu chekuita. Taparidza tatende pfambi yatendeuka yauya kuchechi, chaita kuti ave pfambi, imwe effect yacho inhamo, aida mari, auya kuchechi, chechi haimupe salary. Mukasabalancisa newisdom kuti vanhu vanga vatsvagirwe zvekuita, kana kuti ngatironge a project or something for them to do, uchaona kuti tichazara nevanyengeri, but takaleka wisdom yekuanalyze kuti chakambomupusha kuita zvichi. Because kana auya kuchechi still ane mabills ada kubhadharwa, still ane chikafu chaanoda kutenga. Saka tikasava newisdom now, tinongoti kana wauya kuno namata zvinoita, kana wauya namata zvinoita, we must put things on the ground.
We must have deeper understanding. So atine vanhu vatinojaja mulife nekuda kwekuti tine knowledge yatinayo pamusoro pezvavanoita, but hatina wisdom. Munhu ane wisdom munhu anoziva kuti munhu abva nekupi kuti asvike palevel yaita. Kune dzimwe nyika zvavanodai so, munhu akaita crime, akaita mhosva, havangotangira kuti kudhila nemhosva yake, vanomutarisa background check. Akarerwa sei, akakura sei, akagara nasingle mother here, ayabviswa nevabereki vake here. Vanoisa mafacts on the ground yekuti unoona sekunge vari kuwaste time, but nyaya ndeyekuti vari kuda kuti azobatsirika kwete kuti apanichwe. I thank God nowadays majeri ari kunzi recreational facilities nayo kureva kuti haisi nyaya yekupanicha bedzi, inyaya yekuti chiri kupanichwa tichiri kuchida musociety, still a human being, akaita mhosva yaakaita. So apart from punishment, you must learn a trade. Why? Because achabuda mujeri achada futi kurarama. Saka uchaona kuti vanhu vasina wisdom vane mentality yepunishment. Kana munhu akanganisa, havana mentality yekubatsira chavari kupanicha, because ane a life to live after prison. Saka wisdom ndo painopinda nawo kuti society yedu iri kunida help. Vanhu vaba vaita mhosva vane zvavakanganisa, but vachabuda kamujeri macho vozoba futi here, but chakamudriver kana chichiriko kunzoko anosvika achiita the same thing. So uchiona sometimes it's hard to fight corruption, because corruption is a system yekutoti it's not about the person doing it, but inyaya yekuti maybe the environment pushes people more than whatever you think kuti vanhu vaende to that area. Saka chinhu ichocho chinopusha vanhu mafacts on the ground, environment iyoyo ikasaadreswa, vanhu varege corruption vanoimprove how to do it. So uchiona tine vanhu vari kunzi vanhu vamatsotsi vari kuita zvakati, vari kuita zvakati, pakashayikwa kuti pagadziriswe sei pane chitsotsi, vanopedzisira vakuita chitsotsi in a different way. Ndaitaura nemumwe munhu tichiita counseling dzekumarriage kuti wabata nyaya, madam ari kuchata nemumwe face pafoni, iwewe kuti umbotsvaga kuti zvakabuildika kusvika papi kuti vatange zvinhu izvi, hauna basa nazvo, unongorova munhu kuteregera, orova munhu kuteregera, acharegera kuita nenzira yawabata. Because kana environment inopusha nekukonzera kuti aite izvozvo ichiripo, there is no way out. So sometimes we punish more than kuti tifunge with wisdom kuti after punishment chambopusha munhu kusunda munhu kusvika muenvironment nekuita izvi chii. So wisdom is a principal thing in life, because with wisdom muno build a better future, a brighter future in ema goals nezvinhu zvakanaka on the ground. Saka challenge yatinayo tine knowledge, hatina wisdom. Saka Bible rati kudi, if there is any who lacks wisdom, he must pray for God to give him wisdom. Wisdom that is from above. Because wisdom ndo chinhu chakakura muupenyu than kungova neruzivo. Unogona kuva nechinhu. You know, it's Africa Day. Africa, unfortunate part African Day. Africa is not poor, but Africans are poor. So I see nyaya resources, inyaya knowledge, pamusoro pezvinhu zvatinazvo, maybe with good governance, nekumanage kwakanaka, we have what it takes. But uchaona kuti asina zvatinazvo isu seAfrica is richer than us. Why? Dzimwe nguva akangouya kuno kwakaisa division amangwasi, akauya akaita zvaakaita akati manipulate kusvika palevel yekuti what we have iwo ndo vanozvibenefita more than isusu varidzi vazvo. Kurati wisdom pachayo inotodiwa for the continent. Wisdom inotodiwa. As Africans we must also pray for God to give us wisdom. Why? Because unoziva vanyengeri zvavanoita vanouya nerudo, kwete kuti vanotida, but nokuti vane zvavari kuda. Sa vanopresenta zvatiri kuda isusu. Kana tazvida votora zvavari kuda. I'll give you this example. Munhu anoda kubata hove anoenda kunotsvaga mafishing worms. Haadyi mafishing worms, anodya mafishing worms ifish. Saka unotanga watsvaga zvinodyiwa nehove kuti udye hove. Saka Africa yakapiwa a bait now, and that trip inotoda wisdom and the grace of God to come out of it. Why? Because we start to know kuti tinoita a mind, takasiwa tine a mind yekuti we can't do without them. To an extent yekuti zvinhu zvatinogona zvatafana kunge tichiitawo as Africa atiite. Why? Vakaisa masystems already yekuti tiri mutrap. Hauna kwaunoenda nako usina kuita pass through their hands, kana kuti zvinhu zvako zvipfuure nekwavari kuti zvipiwe value. So that trap iyoyo vanhu vakava neuchenjeri unyengeri hwavakauya nawo nekuda kwekuti why isu tine maresources, tine zvinhu, knowledge tinayo, but the wisdom part of it hatina. Uchaona kuti munhu wese akanzi apa pane gold, munhu wese anofarira kunoritora, kwete kuti arishandise, kuti aritengese. Chatinoziva ndechekuti gold rinotengeswa
hatizive kuti rinoshanda. Unoziva kuti munhu anosvika pazera randiri rino uchimubvunza Diamond rinoshandei anokudza kuti handiziva asi ndikariwana ndotengesa. Kutokura chaiko munhu mukuru muno muAfrica murume mukuru kubvunza kuti panzi pane ngoda pa munorida anokudza kuti uda kuridii unza kuda kutengesa. Why we think kuti zvinotengeswa hatifungidziri kuti zvinoshanda. Tasaita research kuti saka vanhu vari kunza vanotenga diamonds negold chavo kungonesa murume wokiya chete. No, kune yusi yazvo saka vakati nyima in knowledge yekuziva kuti zvinoshandei. Saka isusu kwavari isu mabhaya chese chatawana ngachiende kwavari ngativape vatipe mari. So ndakazoanalyze kuti these people mari yavanotipa I see the actual value yechinhu chedu. Why? Because vakatipa the real value havana zvavaita ibusiness vanofanira kubenefita. Saka mari yese yavanobhidha neyavanotaura pamusika pacho pastock exchange and everything zvinhu zvavakatoronga for their own benefit. Why? Because takanyimwawo imwe deeper knowledge which is wisdom concerning what we have on the ground. So wisdom inoshanda kunyika, inoshanda muorganization, inoshanda mufamily, inoshanda mukurarama muupenyu. Uchaona kuti kune mafamilies ari divided nekuda kwokuti they lack wisdom. Kune vanhu vasiri kuwirana murelationship. Why? Because they lack wisdom. Knowledge is not enough. Knowledge kuziva but wisdom uchenjeri. So munhu akava neuchenjeri anogona kuita zvinhu zvake nenzira yakanaka uye yakanaka mune ramangwana. Mentality yedu kazhinji kuno kuAfrica ndeyekuti kana ndaguta nemhuri yangu zvaita hatina sometimes a 10-year plan, 30-year plan, 50-year plan. Izvo zvazvikwa zviexiste. Chauya muruoko rwako kana ndadya nemhuri yangu tafara zvatopera. Hatina that mind yekuti kune rimwe generation richauya. Osa generational thinking ndofunga it's by grace kuti uve nemindset yakadaro. Because kazhinji kuti uzofunga kuti vachauya vanozodiita pataita sei. Kazhinji kacho ndezvekuti kana ndadya kana zvaita then I'm settled, I'm okay. But when you have wisdom, unovane a mind, it I think my generations anozotevera. So wisdom chinhu chiri so powerful to an extent yekuti kana kuti tinabasa nazo as long tine knowledge as long tine unogona kutova nema resources but ukaleka wisdom akubenefit ma resources ako. Samchona kuti kune munhu anonzi ane mari yake but ndi balance. Unotoita lifestyle yekuti vane shoma vanorarama a better than iwe une zhinji when you lack wisdom. So we must pray for wisdom as families, pray for wisdom as couples, pray for wisdom as corporates, pray for wisdom as a nation. Why? Because somewhere, somehow, pani patino inida kuti tive ne progress zvinhu zviende mberi.